ndisaverenga macomments enyu panapa zvingatodibatsira kuti ndisaone macomments enyu then ndozotanga ndanhingirira pana kuti ndibuild a viewership tichinda kumba pandisvika kumba ndichisvikirana nemunhu ainda kumba kwamai vaya kutangira ipapa hapana macomments enyu guys. Where are your comments? Ifunira doto ndibhowai zvekuti nonge sina macomments every time. Ndikuona malove nemalikes but macomments andisikuya auya esiri ndaikwati tikurumidza kuti wangu wangu da kuvata guys. Ndoda kunorara ndoda kunorara chaiko chaiko noswera ndakarara chaiko ndakakudubuka chaiko. Saka the earlier the better, the earlier the better. Mamuka seiko asina muvati here guys munenge makajegera zvomuita kunge nesi munoshandawo usiku. Hey guys, motange munoshandawo usiku guys, pakanaka here munenge makatojegera so. We are build a new viewership guys. Munachuya because munatoenda kwanga chindasana ne 5 minutes away ne bolt kuti ndisvike. Saka tuma munhu kumba kwavo. Tatuma munhu kumba kwavo. Tatuma munhu taitsa munhu kumba kwavo. Mazibaba vawe vatore vana. Tiwe. Hey, quite a rat tapisa mai urikuona zvakaita weather panze uri kupisa kuona zvakaita panze apo. Iwe ukutaura kuti uri kupisa kuona zvakaita panze ndingoona glimpse tarisa zvikuita zvakaita panze apo. Uri kutonaya. Kutotonhora zvisingaiti kuchinaya. Saka pakaipa. Hanzi mazimai ngavasungu kwa msati maripota naye enji msati maripotera funga kuti maripota kaini msati maripotera right. Hello panyadze vanhu, hello panyadze vanhu, hello. Hanzi sama soon sama but hey rini January February maybe mna April oka sama kana May anditi sama iriko rini sama iriko rini right. Akundifonera okay. Hello. Yes. Phone Ruzi. No. Chiri Mumbai mo. Wambopinda nayo. So is there. Check him. When the next shops. Saka eri mo. Can tell some kuno in case why some big mango but the good driver man she looks and that will meet. Oh shit. Thank you, my love. Thank you, beloved Matize.
Thank you beloved Matize. Saka ndiri kufunga kuti vamwe kuda ndivo vari kutofanira. Ndakatomirira kuti vakauya vakwira apa ndechifambawo nchinda kumba. Ndangoti vanhu mufanira kuuya vozokuzomirira kuti vanhu vatenge kuuya futi. Ndakatorohwa nehope zvakasimba. Because nezuva nauzorara ka guys. Chingoti hangu ndiri musoja guys. Ndiri musoja. Nezuro kapapa ndaifunga kuti nditi 3 hours handina ka. Ndakaenda nchinyatsa kuti pakaipa. Asi ndaita pull through. Ndaita pull through zvanga zvakuda kurema kuma 5-6 uko. 5-6 ka pakunoedza. Zvenge zvarema but tinoisa pull through. Right, saka tikuda kuti tiise mai vava chiuya madzibaba nemukadzi wamadzibaba mukuru vose vari 3 apa nhasi. Toisa pastikeni tichiwa nenyaya yemozi. Madzibaba vakapiwa videos roka vachitiudzawo kuti video iroro vari kufunga naro tichiwa nyaya dzavo idzi dzose. Tichagosiya dzimwe pazhira here nyaya totongobatanidza dzose zve guys. Totongovabatsira pane dzose. Tichagowa 1 tosiya dzimwe. Totongopindira dzese nyaya dzacho. Kana watouya pano unenge watovhena zvigure saka titi takutoda kutohwa dzose totongogadzisa dzose. Todiko. Mana kungobrika mabreak nepasingapangu kupetwa mabreak. Tinokurovera akakumashure tichitomhanya zvedu isu vamwe. Tichitomhanya isu kungobrika karikaenda kupinda bha. Kudriva mberi kwangu musiwo yesi chete. Hakuna munhu anodriving yakadai anoita driving yakadai. Ngekufamba chibeta mabreak naimi kwaitwa sei? Kungodai abata mabreak, kungodai atsika break. Pakanaka. Zora speed ndakupinda mudzimba zvongomanya zvimudzimba munotika vanhu ndizore speed zvangu pane pamwe Brenda pane pamwe kuti kana uchifamba unotoziva kuti uyu musiwo yesi nemota unotoziva ukatoti makadiwa tiri pamakadiwa moroi unotoziva because asi kanovabho zvinovabho kudhara waionerera pamera wakambodhiraivha here murodhi kwekuti unonyatsona kuti uyu musiwo yesu wobva utoti makadi yenyu wobva achitiripo waona nedhiraivhi pamaraundabout apo paraundabout waionerera vedu aitendera roundabout ka4 achida kubuda shandi ndobuda anenge akaisa GPS saka GPS inogona kunonoka kutaura kuti exit the roundabout anenge achidarika kugara anopatenderera pa4 zvandakamboona munhu zvakova right anova kuziya ajaira manje zokutanga waita kuti ari kufamba sei munhu uyu anosvika here kwari kuenda panenge achienda kukoho achienda kukoho vedomiciliary anotononoka achingota speed murodhi anenge achifamba kana
mbijana zvokuti anozati rodzi kuno kudiki zvoti munoita convoy kudai akuau overtake kune mamarodzi kuno kwasinga overtake auto overtake mune miro saka vane kuno vaihopopota buda murodhi imbomira uko ndikurangara momusi chinda kuLeicester anga akapinda ari momo mutsiwa ese ari kumberi akabhatitira zikyu rakasvika uko ziline rakasvika uko kubva muindia akasvika kunopopota muindia akanopopota kati go there anga katisa chiningikiri chotodza kuti ndiri lena ichi kutodza kuti ari lena ichi zvikadzibuda ona kiyu iri kumasoko kuchana naye akatozviona kuti akatozondopinda pagaraji riri murodhuko ndopaakazopinda uchinda kuLeicester uko kune garaji rimwe riripo ndoro akatozopinda kuti mura dzidarike vanhu vachiridza mauta akabata steering dai ndakangozi zvakaoma unongosatojaira rodhi onzi daikoko mai mwana usingaizivi upinda bhizi even parking waiti ukaenda paparking lot yepamashopana Asda kuya Morrison Zuku unotonyazona kuti iyi mota ichi musiyo yesu mapakiro inenge yakatoitwa inenge yakatsveyama kudai yakabuda muparking bay kana kuti line reparking bay iyo yakatanyanga iri pakati kudai yakatokanganisa kupaka zvokunonyazona kuti uyu musiyo yesu ukamirira ipa panobuda chitaura shoni ari pafoni manje ndadivatemesa musoro murodhi mundini because ndaidhiraivha zvokufouth Africa havaitemeseka musoro womana itaidhiraivha zvokusa chaiko zvokukata chaiko chaiko ndikazona kuti ndogara ndakawana matiketsi zvazvibudi izvi totemesa vanhu musoro murodhi right tasvika tinopaka timire tione kuti tavaedha fast muri kudziya hita yanga yakupisa se ndomboisiya yakadai right guys tasvika ndombotasa foni yakolego wangu ari kuti asiya foni kupiko no there's no phone here iriko ikoko ngaitasi right saka tamirira ava kuti vasvike guys right masvika here masvika here masvika handisati ndiri kutofamba ndadzika boat it's a far distance walking distance kwandiri kutoenda kwacho saka maminitsi mangani because ishi ndatosvika kumba ndatomirira iwe mimi ndipai 10 minutes ndione kuti ndinoona here because kwandadzikira kwacho kure hakuna boat inobata ipapo
Sure. Saka ndikutofamba netoka kutoenda ikoko kwavari vari kuti ngatisanganei pachechi. So I'm trying to walk since ndadzika Bolt. All right, Ndinobata pavari. Famba chindi. All right, sharp. Yo. Zvapakaipa naimi. Right, totombomira futi panapa. Zvinhu zvacho. Totombomira timira twasvike. Gani mbokwise pamachindifonere ucho. Ndamukoma muboys dauya. Madzoka kamukoma muboys. Makaona kuti kunyadzi vana hativhika mukoma muboys. Kunyadzi vana hativhi. Tobva toindepi shu. Naye mukoma muboys tobva tichindepi. Right. It's iri kuringa wani. Saka iripi. This is the Labara mobile voicemail. Kwaitiepi. Iri kuringa wani. Saka isiepi. Iri kuringa. Boss kunoko iri kuringa. No, hakuna isikuri. Saka waisipane pawaisiya. Kunoko iri kuzoringa zvakanaka pane kwawaisiya. Timbotanga kufunga zvakare futi mota mako hamuna. No, I don't have a car today. Saka timbotanga kufunga topa kuUber. Dzokera kuUber. Yeah. Andu waibhuka sei Uber yacho? Ane phone iyoyo. Wabhuka ichi? Ichi A to B. Ndabhuka ndatanga ndanobhuka mwana ndazoya nakuno. A to B wabhuka chi? Uber wabhuka taxi. Uber iti taxi. Uber. Saka ndizidi yanga iri taxi ka. Itoifona ne-house phone. Itoifona ne-house phone. Itoringa. Ne-house phone, okay. Itoifona ne-house phone itoringa. In case driver kana asiri kuzoinzwa anozogona kuzoinzwa. Unenge wasiya muUber. Okay. All right, bo. Right. Kwaisa mai anosungwa rini. Atirifu mati vasungisa zvoka musati mati vasungisa. Ngara mati vasungisa zvesikana. Ndoti ndinokade vachiuya kapa. Apa vandifonera kamai vaya makusena nditi ndobva vanditi saka makazobata madzaba ndikati ende kawabata pa uyu takataura vagwadziwa ende vagwadziwa skanzi saka makatofona panamba mfone mukadzi mukataura madzaba ngati takafona pafone mukadzi wavo ndiye akati vasita foni takandoti tokumbotaura namai mfundisi akati ndini mai mfundisi tikati tokumbotaura madzibaba akati batai makada akabva toti madzibaba foni ndenyu vagwadziwa vavagwadziwa kwanzi maiwiya kwanza ndisi kutombozvitambira ndikati ko munogorega kuzvitambira sei ani makaenda pane mumwe here mungorega kuzvitambira sei mungu anti mungori tu zvikanzikana because akatomboenda akanoita mwana kumwe saka vanogona madzibaba ndikati saka vanga vachitove voga ndikati kwai makafana nguva ingati kuma8 dzekuno 10 dzekuafrica dzadzi kuma10 vaitove vose mumba vagwadziwa vidiwe kutanga chandichemera pafoni vagwadziwa singaiti vagwadziwa vagwadziwa
Saka madzibaba vakati kudi vakakudzaika kuti unhu hwangu hwakamira sei handitombori munhu anogara chiita muri kuona enga ndikati zvekujustify enga zvina mutirige kutaura nyaya iyoyo zvekujustify enga nekurova mwana izvozvo ndo zvekuti vanhu vanhu jamukoko saka musatomboti justify isina basa ingotaurai nyaya yenyu yamadzibaba chete ndoyo mongotaura izvizvi ai mbomira izvozvo zvinotinonozawo because ndandiri kuda kuti uyu akasvika nditi ndiye ari kuti anenge anobva akwira apa handika nevidhio imobva manyatsokuona zvese kune vanhu vaitwa mapostire sofa naimi guys maya handitotiga kuposta sofa racho handiti ndivo vakatiposta isofa nokuti vari kuvanga vachibatsirwa nevamwe vanhu pano saka vanhu vanozoziva sei kuti life yakamira sei handivona patinotoposta zvese ivo havana problem ndi sofa ripostiwe kuti vari kuvabatsira vaone imi ndimoita problem kai muri kuisa sofa muri kuvamoka saka munhu kana uchitoda kuya pano nehope usatombobvira kuauya neanything handika kuna chiya panapa uya sezvauri ukada kuchikavhiridza nekuwanza unobatsigwa sei ndewavo mwana wavo avari kushunguridzika nenyaya mazabena nemomukadzi avari kushunguridzika hanzi terapi chavagadzirira size vachagadzirwa kuzimbabwe kune ziterapi kana uchiuya panapa guys hapana zvokuda kupretenda uchivanza uchitaura sezvauburisa sezvazviri handiti zvokwai mapostire isofa muri kuvamoka tiri kuvamoka sei handiti vane mari yakatobvisirwa 100 and something ko vachinzi vari kutambura saka kana pakaburiswa sofa rakanaka kuverga kuburiswa konzi saka vane sofa rakanaka vatori right handiti vauburisa zvavari cheko sofa iroro ndoro maubuda zvinhu zvacho vanhu shuwa kopaticha ndofunga zvakasiyana iwe ukauya shoshoti kana ndiwe uchidhiraivha mototi ndokumbirawo hepu vanototi kwanire handiona vanototi kwanire handimazviona ndizvozvo zveshumburesa handikuri kubatsirwa vana here handikuri kubatsirwa vana kurubatsirwa mwana iyeye ndiye ari kubatsirwa neimwe mwana vana ndo vari kutobatsirwa vanhu vana ndo vari kutobatsirwa vana ndo vari kutobatsirwa ndivokona ndi vanhu vakati mari iyo tatochinja mupaka ngaitengere vana chikafu imari yekutengera yakatodzete saka iye maita atoenda ku ndiye chanotenga chikafu ichocho iye maita atoendako kwakanzi vana ngavatengerwe chikafu handiti saka zvinotoonekwa kuti munhu akaita sei handiti asi hatingavakwidzi ipapo ndakanyatsa kusvunga kai hatingavakwidzi bhazi kuti vaende kuno kana vachida closure madzibaba vanga nhasi closure vari kutoiwana pano pafoni nhasi tauyira closure pafoni zvokuti tivape uyu inonzi tivape mari kuti vaende kuno umwe mukadzi aizvo hazvibudi guys imagine uri iwe kana mundirini hazvibudi vana ngavatengerwe chikafu sezvo vana chiti havana chikafu kune vanhu vakapa mari handika vakati vari kuda kupa vana handiti mari ende mari hatikwanisi kuti musavape chero chiona hedu kuti hapana nidhe kuti vabetserwe but kune vari kuda kuvabatsira ende hatikwanisi kuvastopa because imari dzavo handimaona saka vati ngavatengerwe vana chikafu saka vanotengerwa chikafu handimaona asi zvokuzoti vakwidze kuenda kumujolo hai ipapo ndo zvisingaiti izvo ndo zvisingaiti haiwa zvokuzimbabwe kuti vainde hazviiti kana uchida kuenda kuzimbabwe ngavapiwe kuchechi kumapostori pasaka makusa hatisisa sapota Francisca ati iwe ukauya pano isusu tikati usavabatsire kana anything iwe ukauya ukati mari yangu can we stop you we can't so hatina to say we don't have any say pamari dzevanhu mari haisi yedu isa hatina mari takabvisa hatina mari takapa munhu akangoya akati nini ndiri kuvahwisisa mai ava ndoda kutovapa mari handika akabva atotumira mari zveshuwa akati mari iyi ndambe ndati ngavakwire but ndazofunga kuti nokuti ndakambosangana nenyaya yakafanana neyavakasangana nayo mai ava yavatsanangura pano saka ndazogaya hangu kuti vanhu vakawanda muri kuramba zviri nani mari iyo ngaitengerwe mwana uyu chikafu aidliswa chikafu chaaidla chechi hachinamira mushe saka tingaita sei inenge iri mari yako tingakudzira izvokuti ane mari yako sinotaura manika imari yemunhu haisi yedu mari tingakuudza kuti aiwa zviita zviti iye hachiti ndoda kuvapa tingakondola mari dzevanhu here
Takangotora tiseda hatina izvo takachona. Takangodaro kuti mari kutapa hatina. Umakabudikira kati sini ndikuda kuvapa saka tingati kudi. Tingadi. Tazvate kwanza kuita. Nae guys tingaita sei? Tingadi nae guys kana ndimiwo tingadini. Ipapa pamunhu atobudapo kuti ndikutoisa imwe mari. Tingadi. Tingadi. Tingaita sei? Tingati atidine kutora tingamita kana ndimi tingadini na imi guys. Mota zvida kutogwadza vanhu zvakawanda nezuro but munhu akati ini ndikuda kutovapa tingaita sei? Hatina zvatingaita. Tinongotarisa. Yanga iri mari yedu ya. We can't stop them, Chipinda Chinga. We can't do anything. We can't do anything. Can't do anything. Tinongo teshu. Ndato zofara pakachizha mende kuti mari yacho naenda tinga wachikwira ngavatengere vana mai zvangafidliwa nevana vaya nemwana uya chiye ngachitengere mwana yeye chikafu ndipo ndakatoti at least because vanga vakutopiwa mari kukwira saka zvino tingadi. Hello? And this comes what? I tried to download my phone on the house phone. I ain't gonna download that one and fungu tingaita. Yeah, but it's you only one phone. Phone ya unayo kwanza kuti kukutsva powa request kwanza ku request here ipapa uone kuti unogona ndishondodi haina here kuti kana history kuti wapa kwanza kufona because I'm pretty sure kuti waisiya mota manje ndo paita mistake ipapo pawaita mistake wombe chaichayo ipapo waisiya mfoni ndo chokwadi bozi rikutoringa ndaisa message indasingadozivi kuti ndiyo phone yandoshandisa every day ndadokusira message ndichito kuti senda number pa phone inoi ndichitofunga kuti ndiyo unayo ipapo kandi toona kuti yapinda re message ndatokusenderayo yato double tick ndadokusira voice note ndichitisenda kuno yato double tick. Are you sure paenda kuma shops anaenda nayo? Wango kabata phone wango chiloga uchinyora kayo paya uchinyora zvinhu kunotenga ma shops. Saka waenda nayo kuma shops izvo because ndiyo wango kabata ka andi ndiyo wango chinyora zvinhu ndachikudza kuti nditenga zvakati. Aiwa waenda nayo saka iri momba imomo. Iwe tarisa mu medication room because wango kagamira pado indakagara pasofa uchinyora uchibva watobuda iwe wanyora ndakagara pasi uchibva watobuda uchinda notenga saka phone waisiya kumashop. Aiwa ndoya wanyora zvinhu wazviona sei nepin yawandibvunza kuti pin yecard. Kopini waiziva sei? Because ndakupa ukanyora pasi. Tracer pongo andiwa tanga kufunga pana ndakagara pasi wakamira pado. Ndopa wabva wabuda ipapo chinyora uri pado kuti wafamba sei pawabuda pawatipo paitanga kufunga tevedza ma movements kubva ipapo. Tevedza kubva ipapo. Imboenda pa unogona daro tutaro daro pamwaisiya mashops uku. Dzokera kana imomo unyatsotasa futi kana mu cash box umu. Ora sharp. Unawo achaziwa rasa phone ndio inenge nema log my key no log wa zvinhu zvese mai mwana unoshanda sei?
anoshanda sei shu asina kana anything name anoshanda sei unologe right masvika here asikana Hello, sis Melinda, swika ndakumba kwacho. all right saka uchiuya kukwire kufacebook uya kukwire kufacebook Oh, all right, it's fine. all right kundai uripi right kundai ngachiuya ndiye une anzi kwidzai panera nezuro panera nezuro kwakuine dzisinyongora uchiuya ukwire ufone vauya All right. right panel yanezuro yanga ine moto isinonakidza kana tichitamba life kuti twakukwidza panel yakafanana neyayo indangokontroliwa chete panel yanezuro yayo ine moto aiwa mota muri kudziya ndakaisa muri kudziya muri kuti mamuchitopisa chaikutonge nichatopisa kukanda jacket uko right titawe let me edit titi titi riri kutry kuedha isa indi fail zviri kuti connection failed isa ndi connection yesvo ibo buda udzoke buda udzoke buda pa live udzoke futi buda pa live udzoke futi buda pa live udzoke tuti connection failed buda pa live udzoke hi Lebo, how are you buda pa live udzoke aiwa kusira pana tsori pandobva kubasa chamada wata maneri mutodzokera kubasa saka ndoda topinda ndobva ndatogesa ndoita the whole day ndiri ndakatovata right right kana wadzoka isa ningikiri ndizvo ari kuti foni yake haisi kuita izvozvo handisi tachashanda sei I don't know how she's going to do it ndeuya mwana wangu uya angane nhumbu madhays aya pano padiaries papai achiti ndakuda kubvisa nhumbu muri kuziya achitoda kubvisa nhumbu ada kubvisa nhumbu chibva ndamutsvagira basa ndiye ndoshanda naye right mwana wangu mudhari ndoshanda naye right tsitsi chiuya kana shamwari hallo handisi kunzwa haukwanisi kumanje you can't leave them alone otofonera relief auya osara papa zvemaminesi omungoenda kushop ontarisa asidei uchinzi vanga vakamuka waingoti handei waingotaura navo vese kuti hadibaye but now une whether the other one hamuki saka you can't leave them like that fonera supervisor anokutumira munhu oresha right auya here ningikiri tsitsi wavepo here takakumirira video ita muchiti wangu guys ndoda kuvata nyaya dzevanhu kana dzopisa pana patizo hatizogoni kunovataka tizoswera pano kanzi ngafoni kushop ende number dzekushop ndaive nadzo tichinadzo here because manager wekushop wacho anondifonera stereki mirationa murungu yaya ndakadzisevha here ini enda ndione afone kushop uri right one stop shop asikubuda ndina kudzisevha hallo yes muri sei tsitsi wadzoka usina green button haifoni yangu torinza kuedha vanhu wadzoka usina green button tsitsi wadzoka usina green button kundai requesta futi mati
ari kuti foni yake haiti ndiyo foni ndiyo yarasika iyoyo ine email address ari foni yake chisindisana nacho achiti alright foni yangu kuramba kuedha ndodini aimoti asi mashura mukadzi wamadzibaba ari kuZimbabwe abata network foni yangu ikutoramba kandimbotira kuedha kangokira chinoita iri kungoti connection failed iri kutoramba foni yangu naimi moti asi mashura ewaya iri kutoramba kuedha vanhu iri kutoti connection failed iri kuramba kuedha dzese wena kutoti connection failed saka ifoni yangu todonedza wena svondodii right foni ai iri kuramba takutongoungana pafoni zvakaoma kanditi ndingoramba ndingotraitoni ai kutorambe foni yangu vanhu vangu vachida kuona ndodii iri kutodonai ndotanga ndadii alo chera Hello, Sismeli, muri sei? timboita vhidhiyo vanhu vaone kuti wasvika zveshu swicha kuvhidhiyo because nandichitira kukuedha apa iri kuramba guys mira ndasvika ini chiburisa momzi zvetivaone okay regai ndivaise pane vanhu vachina apa vekuchechi kwavo so handisi havadi kubuda pavhidhiyo ngavabvepo zvekana vekuchechi vasingadi kubuda ngavambokwedera uko kati madzimai vabuda vekuchechi mbokwederai soderai ndiswiche vhidhiyo ava madzimai ava murisai vanhu madzimai oi madzimai murisei tamukaisima mukasema madzivata here kumambodzitishwapo here kana shwapo hapana hamuna handina kurara ndine stress imwe kusaziva kuti ndichaigona kuigasa zvisasei alright mira maitandite restart the life mira ndite restart the life vari right vanhu mira ndite restart the life muri right regai ndisi restart the life